hero rogara makomo rorereka kumavirazuva rava rutetsva mhandara ndati huya huya chibvuta moyo huya chidoko hori huri chidoko hori chemoyo susura ndaja chivhindikiti chehana ndati ndinoda kukuona nhasi pamuhacha huya chibvuta moyo changu we ndiudze zviri kutsi kwendangariro dzako taura unofunga sei nezvekanyaya kedu kaya kemunyasi megomo pamuchakata uya patinosisangana mwoyo wangu wakachena zezita rako iro rinondipa manyukunyuku ekuti ndibve ndanzwa kuda kukuona saka ndati huya kanichenai huya chibvuta moyo huya uzochenesawo wangu moyo chingandikonesa chiko kuti ndiuye huya kane iwe ndati ndinokurwarira kuzosangana newe iwe hofori yangu huya kanichenai ndati huya pamuhacha ndinouya gangamate rangu usacheme haiwa iwe reka kundinyepera uri mumvuri wangu handifenda kunyepera saka ndichakumirapo tarisa nguva dzatofamba kwandabva chave chinhambwe ndaneta ini kurarama ndiri pfumburukwa kuramba ndichingonzi ngora vezera rangu zvinovondishora saka chiuya kaiwe uzopodzawo rangu ronda rawakasarudza kurapa iwe nemwoyo wako pachako yeche chimwati chandanyora mudiwa nyatsokuchinzvera nemwoyo pamwe nechitaka wobva wachitsikitidza kutsi kwehana yako mukati mepfimbi yako woziva zviri mune yangu kuti ndiwe gudza moyo rangu ndati ndinoda ndikuone pamuhacha tokurukura dzechinyakare tofadza vari nyika dzimu nevari makarekare saka ndati huya kane mudiwa mashoko ndiwo andakakutaurira mudikani ndikati iwe ndiwe wangu uri kutsi kwemwoyo wangu uri pakati pemwoyo uri muninga handipenda kukanganwa ende handipenda kusiya ndichava newe kusvika kumahombekombe haiwa ndati huya kani huya mudiwa huya tikudze moyo